Kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zvakati wandei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza. Why tichiona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Tisati tenda kure nemaupdates edu tinasahwira avo vanoita zvekupa vanhu mawifis. Kana ndichiri kupa vanhu mawifi zvakachipa, data ikoko rakachipa, even machannels epa DSTV. Usina DSTV pamba pako vanokuitira zviri easy. So da umbokuisira ka short video kawo kane 30 seconds. Kana uchida kubatsirikanawo navo, kana uda kubata navo, ubva wabata namba dzavo dziripo paka video ikako, and then vatadzoka edu tichienderera mberi nema updates edu. Kune avo vanenge vachida data, kune avo vanoda kuona DSTV even pa phone. Usina DSTV rachona, usorina dish rachona riya hazvina basa. Vadikani kwane new technology. Danibone this video. Ndofunga maona vasawira vedu ava vanobata basa zvikuru. Ndofunga wazvionera vabatei pafoni varoda kubatsirikana. Takupinda maupdates edu. First update yedu vadikani. Update yehama yedu iri kuSouth Africa. Indakapiwa nyaya sezvairi ndokuzivisai nyaya sezvairi. Sawira vedu uyu vadikani toziya tine moyo wekuda kubatsira, tine moyo unobatsira. Vari kuchema ende vane mwana ari kufanira kunyora form 4 this year. And the due date kuzvikoro kune vakaregister maform 4s kana vabereki vari kuziva kuti vanawo vakaregister musi wedue date wakutosvika. Ende vari kuchema kutoti ivo havatorina pekutangira apo mubereki ari kuSouth Africa vana vari muno muZimbabwe vari kutoshaya kutoti vomubhadharira sei mwana iyeye kuti ange achinyora form 4. Vadikani ndokumbura tizotaura zvadofuka mucomment section pane vanoda kubatsirawo. Namba dzavo dziripo pascreen pavideo randichaisa. Izvezvi kutaura kunoko vari kugara kumba kweshamwari yavo ende zvinhu zvavo havana kubhadhara rent zvakasaniswa mugaraji kuSouth Africa ikoko. Vadikani ndokumbotaura zvanofuka mucomment section ende vanga vachikumbira kuti kana pane ane mariyo kana kamari kadiki andibatsirewo kadiki zvako. Andibatsirewo ndikwanisa hangu kudzoka kuZimbabwe, ndigare kuZimbabwe chero ndakaenda kahodha madomasi ndiri kunyika kwangu zviri nani. Ndokumbira kuti zvodofuka mucomment section zvinorwadza zvinosirisa. Ndatibatsirewo hama yedu nepese patinogona napo vadikani. Ini saHadzirari ndinorova nyaya sezvairi. Ndatimbone video ravo vachitaura kumhuri yeZimbabwe. After wapedza kuona video iroro ndine accident yaitika kudziva rasekwa. Zvinorwadza zvinosirisa. Ndatione this video. Madadi hama munashi kune maprotocols ese anoremekedzwa neukuru hwenyu ndokuremekedzwa panguva dzino. Ini ndotwa nyara rosibongenkeli ndakura mufakose mune 45 years. Foni iyi kutoita zvekutokumbirawo nekubatsirwa nevamwe nekuda kwekutambudza kwandiri kuita. Dzimweni dzenguva unotofunga kuti maybe munhu akakuona uchifamba kana kuti uchifara zvinhu sezviri right, but ndinenge chitozotiuraya ipride izvinhu zvichitiomera kwandiri kunoku. Ine kwandiri kunoku ndokunzwisa tsitsi hama dzangu. Handisi kuendawo basa, handina mari. Chikumbiro changu kuda kubatsirwa kuti ndikwanise kuenda kuZimbabwe kune vana vangu. Mwana wangu kutanga akapasa chikoro zvakanaka chaizvo, asi akatotadza kuenderera mberi noda kwekushaiwa kwangu kwemari. Mumwe wachada kutonera O level this year. Anogona mwana wangu iye anonzi Philomena Mkeli. Anogara nambuya yangu amababa vangu kumupapose. Zvinhu zvakandiomera hama dzangu. Tokumbira kubatsirwa pasina nyadzi. Nokuti ndikaramba ndichinyara ndotofira kuno. Vanhu vakatondichema.
nestress yekufunga vana nekufunga bhuku vari kuchengeta vana vangu. Ndazama kuhama ningochingonzi Mwari vanopindira. Mwari vanopindirawo, ndosaka Mwari vachakatipa Jesu yokuti abva nemadisciples. Tine mwana vane mweya wakatuma, mweya wekuda kubatsirawo vamwe vanhu. Dai Jesu aichigona ega aitsvaga vekufamba navo. Ndinokumbirawo kubatsirwa hama dzangu, ndinoende kumba kuZimbabwe uye mwanangu akwanise kunyora DCA. Ndinotiwo kana zvekuchengeta huku, utano hwangu chaiwo huri kutondinetsa, kutonditambudzawo pate zvangu. Kune vane mwoyo uchabatwa naMwari, vane mwoyo uchabatwa, uchavhundutswa. Ndokumbirawo mundibatsirewo. Ndinogara kuno South Africa muKempton Park. Pamwe pane vamwe ndakatadzira, pamwe pane vamwe vanondiziva ndichifara. Kufara ikoko kune tsotsi kumashure. Zvinhu zvangu hazvinomira zvakanaka. Ndikukumbira kubatsirwa nemari yekuenda kuZimbabwe, nemari yekuti mwana wangu akwanise kunyora O-level, nemari yekuti ndikwanise kunohodhawo huku kana madomasi kana maonions. Upenyu hwangu haunomira zvakanaka vadikani. Ndinokumbira rubatsiro kumhuri yese Zimbabwe, vari muno South Africa nevari kumusha vanokwanisa kubatsira. Ndinokumbirawo kuti mundibatsire. Namba dzangu dzepafoni dzinoti 067 006 3922. Pride inoita kuti titire muno tichingonzi tiri kuSouth Africa pasina chiri kubatika. Ndokumbirawo mundibatsirewo neukuru hwenyu. Kana kuna anondiziva musanditongere zvakaipa. Handira kuti ndoda kutukwa kana kuti ndoda kushorwa. Magariro acho chaiwo akatooma. Ndigere mumba kweshamwari, handikwanisi kubhadhara rent, handikwanisi kuchengeta pate zvangu. Ndokumbirawo munyika yese vari kuZimbabwe, ndichakupewo nhamba dzabhogo vangu mukwanise kubatana nemwanasikana wangu. Ndatombozvigonawo asi zvakundikunda, zvakundiremera. Ndokumbirawo kubatsirwa. Vamwe vangandishora, vamwe vangandiseke, asi ndatoona kuti chinonzi kunyara nekutya kuzviratidza kuvanhu kuti ugone kubatsirika ndo zvinhu zvinogona kutiuraya. Ndakumbira kuna vane mwoyo uchabatsira Mwari vakuitirawo zvakanaka. Haisi mari tichandotsvaga nyangu nemunamati inondinongidavo. Next update inyaya iyo yaitika kudziva rasekwa. Chii chamboitika kudziva rasekwa? Kudziva rasekwa pa10 off takusvika muna Bulawayo Road. Tareceiver Sad News makuseni. Chii chamboitika ikoko? Nyaya yaitika ikoko inorwadza mhuri yeZimbabwe. Kombi netruck zvaita accident pafa vanhu vakawandisa, vamwe vakakuvara mukombi. Ndokumbirota zvadofuka comment section chingoti get well soon kune vakuvara, kune vafa rest in peace, ngavazore murugare. Tichichema kune hama neshamwari, tichitaura kune hama neshamwari kuti ndadzicheme netariro. Zvinhu zvaunenge usina kutarisira ende zvinhu zvatinge sina kutarisira senyika yeZimbabwe. Nzira iyi inorwadza yekuti munhu unozongofonerwa achinzi aite accident afa, asi abuda mumba ane hutano hwakakwana. Ndatinamatei kuna Mwari pese patinenge tiri kuti Mwari vafambe nesu nguva nenguva vatinzvengese pane zvakaipa nekuti mhepo dzinosimuka. Daoisira vhidhiyo raiye witness awitnessa nyaya iyi kaunti asvika ipapo zvichabva kuitika. Much love. Saka pata mhanya ndiuya ndibva ndapaka mota ndisvika ndichiona vanhu vakadonha vakaita line vadonhedzwa nekombi ndorekombi iriuko. Saka ndopatanga tati roman, saka vamwe vari mumabva wangu kusvika tata roman ngatibatsirike ngoti pamwe nemurume anga arimo akachochema wachiwani yamundibatsira ndaita sei, gumbo rangu rakaita sei, rakatsitsirira. Ndopatasvika ndibva ndabata ndatanga kudzoka masite makombi ndoda masite makombi wakadzi wawiri wangu vari museshi wadabudisa kuti vaisa pasi ndomwe wechitatu akangorara ukati aye tandiona kuti upenyu hapasina apa tambudisa kuti avamisa pasi. Murume uyoyo anga akatotsamhirwawo naumwe amai, saka anga achitopusha umwe amai anga vari pamberi paka achibvisa amai wakatese wakatotsamhirwa kuti kwata kutorapa amai vayo achibva tadhonza siti
tadambura siti rekombi rechidhonza vena mberi tigotarisa pasi. Tarisa pasi amai wao ndopata kwanisa kubata amai wao chikotawarisa kupasi. Murume wecho watadhonza siti wodzi anga akabatwa. Akadhonza siti veye akazonobata murume asakugora kana kuchena. Ndiko chezvo nakwanisa ku. Inji vanadobva wodzi ana kunyira upasi.